Maswera sei? Maswera sei? Munofara here? Ndinoitwa brother kuda. Sisi tinoparidza. Kana mune time zvenyu nenguva tinogona kukubatsirai tombonamata tese tomboparidzirai. Mambira unoparidzirai izvi? Tine mabhuku atinoshandisa. Munogona kubatsirai. Masvika nguva yacho zvinhu zvisina kumira musha. Tine mabhuku atinawo masvika zvinhu zvisina kumira musha. isusu manje pazvinosita kumira mushe ndipo patinoda kusvika tonyatsobatsira vanhu tobva tanyatsoparidzirai tonyatsomira mushe manje. Ndaimbosaluti. Ndandichiona semoni yenyu yeIve bata namadhimoni vanhu vachiona. Maybe tawe yedu wrong time. Saka zeti nguva munayo here taiko. Kana pamunozoita free munogona kubuda. Right. Saka mati mukwanisa kutora ini machiya togara kana even panze baba munogona kutaura mamati muri vechizve. Isusu muchida kutaura nyaya dzechechi. Alright. Kana mune zvinetsa zvamuda kuti tikubatsirane pakusimbisana muchitendero. Akusima matosvika ndatosimba kare. But togona kuzvibatsira kuti zviwedzere hazvo akwete kusimba uko edu kwatitaura kwechitendero chaiko chaiko. Komana nguva dzacho munoita kunge matumwa nemweya mutsvene. Svika muchingokanganisa vanenge vachitogadzirira. Right. Saka imi mapa maya kuzoninamatira. Nekukuparidzirai kana muchida tumabhuku twatinato tine tumabhuku. Alright. Anetwe English neteshona futhi. Samunogona kusarudza language. No English ndogona. I'm very bold and strong in English. Ndakanyatsomira pachirungu. Alright, maita basa. Sama topindere kana zvozvo zvina kumira mushe. Alright. Saka apa mama muchangosvika here? Tasvika tikadedza zvenyu but muchiconcentrate pasemon nachimboona end of the world there. Sure because hanzi kuchava nekuchema nekurekera kwemeno uchingonzwa vanhu vachichema macris aya gnashing of teeth. Saka munoshanda mese? Toshanda tese ava vanospecializa nekuimba vanoimba nindoita kakuparidzawo mbichana. Saka munobudisa masound mese muchishanda? Saka pamwe chete tinoshanda pakanaka. Saka munobhadhara here basa renyu? Tikushandira Mwari. Ndo vanotibhadhara nemweya wekutipa zvinhu nekutinatsiridza nzira dzedu. Zvirikuoneka. Alright, saka maita basa. Asi ani mangosvikawo mangoona kuti ndichingoteererawo shoko ka. Amen. Kushumanda. Tozodzoka rini manje? Kana mune mafree. Ndikuenda paleave mangwana. Saka maybe ndinozodzoka zve after 3 months. Kuita 3 months leave. Munokwanisa kutipa kana adresi yekumba tinosvika pana kwatisingasviki. Ndikuenda kumusha. Unowafarisa kumusha ikoko. Nekungwana ndibodzawo kuti Mwari anovada. Ndizvozvo ivo vanotozviziva kutozvibata kwatakaita uko tichitozvibata kuitira ivo vari kumusha ndosaka tichizvibata kuzvigara handi munzi munhu afugara afanira kuzvibata saka mune mangosangana nesu takatozvibata kuitira kuti patinozinda kumusha vaisina kuti vanhu ava vakazvibata tinotenda. Alright, maita basa. Yes. Alright, glory. Then ndokumbura ukalinkire masemoni enyu amuri kuonayo. Kana mungonditumirawo. Tongoita butter trade ndaona mune mvura anointed water yamaisawo. Ndandatakura bhegi risiro. Iri paweekend zvako. Alright. Mabhegi asiri wanetsa kachiro panongosara muchangoni. A good one. Chiro munyika vari kungotakura zvisiridzo makava munongoona munyika wamwe.
munofarira naye masemona pastor acho anoparidza vanhu dzikaeriya unotonza kuti saka ndokutirai ndikupai namba dzangu sai namba dzenyu ichii namba dzenyu right mangoisevha kuti brother kuda brother kuda munotoda masemoni sezita renyu tinoshumira handiti alright brother kuda maita basa alright